Manje zvikaramba zvakadai, tinosvikepi nevanhu vakadai? Guys, tinosvikepi? Shuwa zvakaoma zvatosangana nazvo. Maprofita awa. Shuwa ungati hanzi Miracle Faith. Kusurira vanhu muchechi hanzi Miracle. Hanzi anointing. Muchasvika pakudyiswa nhingirikini. Zvimwe zvinhu ndosha kuti vanhu hamuonewo here kuti izvi zvatakuitiswa izvi hazvisizvo izvi. Ndeipi vhesi mubhaibheri inonzi Jesu kana kuti munhu wemubhaibheri akasurira vanhu achiti anointing? Ndeipi vhesi iyoyo? Vanhu vachitosurwa bhu Miracle Faith. Zvatiri kutaura mubuku pamwe hazvina mavhi11 mozoti Ben anonyepa. Zvirapa izvi ava profeti wekuLimpopo kusurira vanhu muchechi hanzi anointing faith. Muchasvika kudyiswa iro chairo zvichinzi iri rakazodzwa. Shuwa munhu ingozvinamatira. Wazvinamatira wega unongogomborerwa naMwari, vanongokuropafadza. Ko zvimwe zvese zvamakuteerera izvi kutoenda kuchechi kundosurirwa nomwe womunhu. Guys, ngatipepukei mazimba, ngatipepukei vanhu, ngatipepukei. Vamwewo ndo vakuchinjawo vakutiwo Jehovha gafa, Jehovha twabama, Jehovha thibidi. Mazimba ka. Vanhu ngatityei Mwari. Zvanyanya izvi.